tiri pakati vamutse zvinhu. Okay. All right. Oh, musavarwadzise. Ndiani wenyu? Ndamai. Oh, bata munoita zvekujegera makada. Chii chiri kunetsa pana amai vanonzi ani zita rakazara? Amai vanoitwa Ellen Mukangi. Sebe imaike. Mai vanoitwa Ellen Mukangi. Chii chakaitika kwavari? Chakaitika ndechekuti vakanga vari kumusha vachibva vadonha. Vadonha kudaro vane ruoko rwavo urwu rwakaita kakurebera. Havana kukwanisa kuwana rubatsiro. Saka ndakazokwanisa kuendako ndikanovatora ndikamboenda navo kuchipatara kwaScott ndoko vanga vari kurapwa. Saka vane ma-X-ray avakanzi vatorwe. Takakwanisa kutoresa imwe chete nekuda kwekushaya mari. Vari kunzi vatorwe X-ray pachipfuva neskani yepazamu, vane bundu riri pazasi pezamu, neskani yechibereko nekuti vari kuchema pasi pekuva kuti ndiri kuchekwa chekwa. Saka kufamba chaiko havasi kukwanisa, vane nguva vasiri kuenda kuchimbuzi. Havasi kukwanisa kuzvibatsira. Saka kuchipatara vachikurudiwa mari kuti vaitwe ma-X-ray iwayo? Pandakaenda kwatakanzi tiende vanoitwa ma-X-ray. Zviri kureva izvo kuti simaskana akanzi 50-50, X-ray yepashoulder 25, yepachest 25. Vasati pane mishonga, vasati vaisawo mushonga, ma-X-ray chete. Ma-X-ray chete. Mapiritsi avakangopiwa ekunyaradza kurwadza. Saka vakangoti kana muchinge mawana mari munokwanisa kuenda navo kuparire nyatwa, asi muchienda kuparire nyatwa endai makabata ma-X-ray nemaskana akataurwa. Saka chakonesa ndechekuti mari chaiyo haisi kukwanisa kuwanikwa. Tingati pangadiwe mari in total? Mari ingakwanise kudiwa tichiverengera nema-X-ray nemaskani nekuzobatsirika pakufamba kana ikakwanisa kuita 150. 150. Ozoitawo yekufamba pamusoro tomboti 200 yakwana handiti. Kana paine ada kukubatsirai angatumirwe mari iyoyo ndiani uye panhamba dzinoti chii? Ingatumirwe pana Stella Chikwaturi. Pane nhamba dzinoti 0779 921 458. Munogara kuarea inonzi chii? Ndinogara Tafara pa 1490 Tsombori Crescent, Old Tafara. Old Tafara, Tsombori Crescent. Aiwa, tinoshuvira kuti pane vari kukunzwai, vatune vari kuona vhidhiyo, pane vachaitawo chikamu pana gogo kuti upenyu hwavo huve upenyu hwakanaka. Isi tiri veku Media TV tinotenda zvikuru kwazvo. Aiwa, varadzike henyu zvakare. Nekuti dambudziko ranyanyetika pakuti mari hongu ndaikwanisa kuti ndiite, asi ndakanyanya kuomerwa. Ndini mai, ndini baba, murume wangu akashaika. Ino wacho zvekare ndinotoone dambudziko remwoyo, BP. Saka zviri kurema. Ivo vaita kuti muve munouya muchiona gogo mukoma wavo. Mukoma wavo. Alright. Aiwa, tinotenda. Nemiwo chiri kudiwa kuchipatara zvemoyo chii chiri kudiwawo? Inini ndinotenga mapiritsi pamwedzi eBP nemoyo. Ndinongati $50, asi handisi kukwanisa kuzviita. Pamwe pacho ndinotongoregedza kunwa noda kuti ndinenge ndashaya ndisina. Pamwe ndombowana pandawana ndotenga mashoma ekuti ndinombonwa kwenguva diki iyo yasi hazvina zvazviri kubatsira. Ukaenda kuclinic vanoti munofanirwa kunwa nguva dzese, asi handisi kuzvikunda nekuti zvakarema. Zvikwanisiro zviri kurema. Zvakarema. Naika. Saka pane zvekudya muri kuita sei kana muchishaya mapiritsi kudai? Pane zvekudya idambudziko. Ndakamboita tumbage twana ndakaita ndo twatiri kugaisa chikwanisa kuita sadza. Muriwo zvakangoma. Ngotsanziridzawo. Tinodara kuti vari kukunzwai pano paSlyMedia TV vachaitawo chikamu chavanokwanisa kunge vachiita. Muri yeZimbabwe ndi amai nemwana gogo vari kugomera, mwana ari kugomerawo zvekare.
amai vatsva kumusana mwana atsva kudumbu. Pashaya anotakura mumwe ipapa pari kudiwa rubatsiro zvikuru sei takanangana neutano uye nechikafu kune vanonzwa kunyange president vachitaura kuti leaving no one and no place behind. Iyi mhuri iri kutafara icalled tafara vari kukumbirawo rubetsero rwokuti gogo vaende kuchipatara naivo vawaniswawo mari dzemapiritsi nechikafuwo kune avo vanonzwa. Tinotenda maita basa. Looking for professional home care support for your loved ones? At Sheltering Arms Community Care, we provide compassionate care for the elderly, people living with disabilities, and those needing mental health support. Our services include home care, live-in care, hospital assistance, respite care, medication management, and life skills development. We also offer an alcohol and drug rehabilitation facility, helping you live independently with dignity and confidence. Visit us at Falcon Estate, Teen World Harare, or call us or visit our website on the information displayed. Sheltering Arms Community Care, fostering independence, improving lives.